hamuna kuinda kunhamo kwageza imi mese makadaro mese nana vachiwenga nana matatu nana nyasanyatwe nanani mese nouwandu hwenyu makatadza kutuma even one representative inondomiririra geza. Don't you know geza varume mamhandu imimi munodzoka mese muno kuzopinda mumajere mamunopinza vamwe imi vana chivhaya muri kupinza vana chimombe nana mupofu mujere umu vana magaya ndiwo muchivhaya iwe chivhayo nechitumbu chako chinenge masaga matanhatu akazara mabhero ekotoni uchationa iwewe. Ava vana chamisa ndo vasinavo nezvaari chamisa uyu uchamisa uyu mutengesi mukuru vanhu vese vari kufa vachamisa vari kufa in your hands iwewe chamisa because we sacrifice kuvhotera iwewe tichiti kana tapedza kuvhota unenge wapa chigaro saka hapana uchatinon'ona. Iwe ukawina ukazviziva kuti wawina asi ukanyarara ukagara pasi ukaenda kwaunoda iwe ukapiwa mari ukarya musatanyoko chaiwo chaiwo wechamisa iwewe uri satani chaiye chaiye bva kuchechi kwaunenge uchienda uko satani. Kulian TV atibatike zvechobu. It's only this week yagadziriswa mutemo ukaiswa kuti umirire 90 days dziri kuuya which is 3 months to come. Kana ukatarisa nepesi iri kufa nayo magenerals pa 3 months idzodzidzi zvese kana tikasamira kugadzirisa pa 3 months ipapapo tikati toda kuzomirira kuti vanhu ava vatange vasaina mutemo inhema hapana anozougona hapana anozozvigona izvi because vese vana chiwenga vamuri kuona vanenge vatanyurwa vanenge varohwa pa 3 months haana kuvata kamurume uyoyo muri kumurangarira kuti ndiye neshamwari yake Japreza vakaimba kuti zarurai matura penengaiwe zvisinangwe huku dzamaundura mutemo taakuchinja achipinda pachigaro. Vana Japreza vaizviziva Japreza knew kuti ndio nyaya yaari kuimba. Waibvirani waibvira this same person akanga agara azvironga asi wokutamba naasi kutotamba uyu ari kuda kutokoloniza Zimbabwe sokutamba sokuseka. Tiri kutaura kukoloniza because he is not Zimbabwean. Deni anga ari muZimbabwean haigona kutirita vana vamai vake the way yaari kutitirita nayo. Vana ziyambi kumira kudai miswe kumira mudenga kumera miswe kudai inyaya yokuziva kuti kana zvatongodaro nezvakewo zvinenge zvaita haachararamiri zvokuti iye ziyambi unenge achigara ari muforeign ane history wakutozviitawo muno ototsvaga umambo kwaafunga kunoita wovhotererwa ikoko madzimambo akati bwembwembwe kugara so vanhu vakuru varume vakuru vasina fungo vasingafungi asi wokushanda naye haashandike naye murume wamuri kuda kushanda naye zviri soft muchida kushanda naye zviri pamutemo asi iye achiputsa mutemo isi tiri kuda kushanda naye zviri pamutemo haasi iye uyu zarurai matura penengurai zvese taakuchinja mutemo rasvika gamba kutonga kwaro ndiko okuku kwamuri kuona uku zvakaimbwa riini izvi ndirini kwazvakaimbwa naJapreza uyu wataifarira uyu akaimba achiimbira achireva izvezvizvi takashanda navo nguva yakareba varume avo kubvira pahondo yechimurenga tikarohwa hondo tese ivo vachizviti ivo kana tapedza zvikoro zvichaendwa mahara zvipatara anenge ari mahara ndozvavakanga vachitaura vachiita chinzi hakuna mwana anozodzingwa hondo ikapera chii chakaitika hapana kana chakaita vana vari kungodzingwa nanhasi apa vanenge vachingowawata vachingotaura vachingohukura sokutaura kwavo kuti isu tinohukura vasingazi kuti naivo vanenge vachihukurawo vachitaura kuti zvokuti kana anodzinga hedhimasa anodzinga mwana unoendeswa kujeri vachitinyepera vanonyepa stereki varume ava mukanzwa vachitaura zvavari kutaura izvi mukaita zvokusekerera tichisekerera tichitadza kupinda mustriti muchaona kuti tichaona moto mwoyo watisati takamboona moto unoonekwa nanaUganda
unenge usingachagoni kutaura, unenge uchinzi wagura mutemo. Saka taida kuti mutemo iwoyo usati watanga kushanda wave iwoyo, tosenzesa mutemo wedu uripo iwoyo, toenda mberi. Takashanda navo kubva kuhondo yechimurenga, tikashanda tichitambura, tichidzingirirwa nemahelikopta, tichidzingirirwa nezvimavhamba zvainzi zvimavhamba, madhakota achiuya zvokurevesa, denga richisviba nezvimahelikopta, uchishaya kuti onyura pai. Tikasevhaivhiswa naMwari, tikabuda, hondo ikapera. Tikafungidzira kuti pamwe tichashandidzana navo zvakanaka. Ivo vakashanda vachironga zvokuti ivo nemhuri dzavo vagute, vakakanganwa kuti munyika muno mune vanhu. Nhasi unoyu vapedza kudero, vakatiudza zvokuti amasimu sesi atete maBritish vese idzvaire, vachitishandisa kuti tipinde mumapurazi tichidzinga vanhu, ivo vozongoya vachigara chete. Hapana kana minista one wawaiona mukati umu, hapana kana president one wawaiona achitorera matemo varungu kuti vabude mumapurazi. Zvakaitwa nesu. Amasimu sese atete maBritish vese idzvaire. Nhasi zviripi? Kwakunzi takuda matitle deeds, vanhu vakutorerwa mapurazi acho naiwayo, kuchipinda vana vavo, vachipinza vana vavo. Ukatarisa mazita anotora ndiwo avana ziyambi, vatisingazivi kuti zvinorevei zvokuti ziyambi izvo. Hatina rudzi rwakadaro isusu. Nhasi unomininika panapa akabata mapepa okuti unochinja mutemo wenyika yedu isu. Ziyambi, kutora mapepa. Hatisi kurara. Tina maBP iko zvinezvi, kutoenda kuchipatara ndonobatwa BP rokutsamwa, kuti takachitwa zvakadai kusvika tanyengerwa kusvika panguva yakadai sei. Ndo paunoona varume vana matatu vakangogara, majenerali achingopera kufa, muchida kuteedzera mutemo, asi munhu achibvurwa mutemo wacho achiudambura. Imi muri kuti munoteedzera mutemo wekuti purezidendi une masimba okuita ichi, purezidendi une masimba okuita ichi, purezidendi. Izvi ndizvo here kana kuti muri mese? Titaurirei, musatinyangadza mani imimi, muri kutisemesa. Tell us. Kana muri mese varume, tibudirei pachena. Uye kana mune mumwe mutemo wamakaisa pasaidi, usiri uyu watiri kuverenga, takataura tibudire pachena. Otherwise you can finish us muchitiurayira zvinhu zvatisingazivi. Budai pachena, taurai imimi. Don't let Chiwenga achingotaura yega imimi muchinge zvimumumu ipapapo. Muri kuti jongonya mwoyo yedu imimi, muri kuti tisa vakadzi namunangaro wezizo. The reason why tichiti vakadzi namunangaro, tiri kurespecta imi, kuremekedza imi sendimi makabata security. Musatiudza zvinhu zvinoodza moyo, magara moyo akadaro iwaya. Titaurirei, budai pachena varume. Nyaya iri panapa ndeyekuti murume uyu takatomupa kuti agare hake iye aite sezvaari kureva izvo, regai zvakadaro. Otherwise tinoona plani yokuita, tione kutsvaka kuti timukumbire kuti achiita mapurazi tinde kunoshanda kumapurazi isu. Taneta nogara munyika dzevamwe munomu, tichishungurudzwa, tichiitwa vanhu vachiita chero zvavafunga kuita munomu, vanoita chero zvavafunga kuita nesu munomu South Africa munomu. Tikada kuurawa, vakada kuuraya vanouraya sevanhu vanouraya mbudzi dzavo. Tinodzokerawo kumusha, vanhu vari kungourawa somunhu ari kuuraya mbudzi dzake. Imi makangonyarara, makanyararira chiimi? Makanyararira chiimi? Muri vakadzi vake imimi, makagara makazvitarisa imimi, ndobva maita kushanduka kuita vakadzi vake imimi. Muchipa mutemo upi? Mutemo wamuri kutaura kuti president vanotenderwa kuita ichi, president vanotenderwa kuita ichi. Iyi yaimbova mutemo rudzii yamaisa yekuti munhu wani munomutendera kuita chero chaafunga kuita pamusoro pomwe wake. Chero akada kuuraya munoramba makanyarara. Fuck off. Bad shit man. Munotibhowa mi varume imimi. Musakanganwa chinhu wani chamuri kufana kusakanganwa ndechokuti makaitwa izvi naSmith, imi mukabuda mukaenda kuna Mozambique amuri kurevako. Watch out, muchationa murambe makaita zvinhu zvamakaita zvokupusa izvi zvezvo. Ende muchaona kuti kana zvinhu zvatiri kuda kuronga iko zvinezvi, hakuna unotiza achitiza onzi watiza. Nangwe nhasi
ukanzi nyika yachinja yatorwa, hakuna zvekuti munhu angarwa unobuda undogara kuchivhaya, unobuda undogara Kenya kana kupi. Follow him. Hanti muri kuteera each and everybody panapa muchiuraya. Tiri kukutevera ichiuya kuzokugarisai mumajere, nokuti izvozvo zvokuti vanhu vanotiza vondogara ikokoko wonzi wakatiza, hauriko hake, wakatiza mhosva dzake, ndo zvinokonzeresa kuti vanhu vanogara pazvigaro vasateerera, vaome misoro vachitiwo because ndinozongobuda muno, ndiri kugadzirira ufumi hwangu ndiri kuvakira kune dzimwe nyika, ufumi hwangu ndonogara ikoko kandapedza. Tingasvika kupi nyika ichingogara vanhu vakadero? Munodzoka mese muno kuzopinda mumajere mamunopinza vamwe. Imi vana Chivhaya muri kupinza vana Chimombe nana Mpofu mujere umu, vana Magaya ndiwo muchivhaya. Iwe Chivhayo nechitumbu chako chinenge masaga matanhatu akazara mabhero ekotoni, uchationa iwewe chidaro kurekera kamusoro wakazembera baba wako ivavo. Munoti nyangadza, munoti bhowa sereki, munopedza kuti uraya, munoti urayira chii? Why are you killing us, mimi wanimi? Munoti urayira chini? Why are you killing us? Hazvina izvozvo zvinobetsera izvo kuti unozobuda pahistory, inobuda kunzi kwakanga achimbova general ndiani panguva iyo yotaurwa ndiva matatu. Kubuda history inonyangadza, iyi history inonyangadza kuzotaura nezvayo uyu vana vachiverenga history yakaita sei yokuti an African colonized another African country. Kuchinjirwa mutemo nomunhu wake unongofambavo munhu ari ega. What you don't realize is army imimi muripo makadaro so makangoenzaniswa nemasoja omuviri momunhu. Masoja omuviri momunhu kuti murarame imi sezvamakaita izvozvo kusvika musvike pamuri, masoja ari mudumbu mumuviri menyu, muropa renyu. Haasi efani. Anotova nedepartment rinoona kuti chikafu charyiwa chatenderwa nabrain naai kuti chipinde nahenzi kuti chipinde mudumbumu, narurimi kuti chipinde mumwiri umu. Hachina here chirwere chinoparadza? The moment yachinongoonekwa kuti chine chirwere chinozokonzeresa kuti muviri utambure, kurwadziwe kana kuti ufe, ipapo ndosaka uchiona vanhu vachizorutsa. Ipapo mva matonzi budai mese, iwe chirwere chacho nemi vauya naye, iwe sadza, iwe chikafu vauya naye wakamutakura iwe machout munomu. Hatidi nonsense. Ndo zvamakafanira pamakangoona mukuru akundombeya nana Chivhayo achitamba nevanhu vamuri kuona kuti hazviitwi nomunhu mukuru. Machout iwe nevanhu vako. Maimuona achipinda mukonvoi, munomuona achipinda mukonvoi yehurumende. Makamusarudza kuti aite chii? Munhu ane shamwari dzake hauye nadzo kubasa kwake. Zvamunongoziva imimi. Mune shamwari dzenyu imi dzamunotamba nadzo, munoenda nadzo mumabharaks. Saka mabharaks aya haana security kana izvo zvamuri kuita, because mumabharaks imomo vane vachiuya shamwari dzenyu vachiona pese nekunota iri ndo direction yakachengeterwa zvombo, iyi ndo direction inogara chii, ndosaka mongofa. Because munotora shamwari dzenyu muchienda nadzo kumabasa ikoko, muchinopinda nadzo mubasa. Pamakaona imi president vachiuya vachifambira zvinhu zvenyika vakatakura Chivhayo, maiti uri kindepi navo? Munonyangadza stereki. Hakuna security yakadai inoita nyika, inoita security yakadai so. Hakuna zvinhu zvakadai, hakuna zvinhu zvakadai zvinoshoresa, zvinoshoresa zvokuti kana unongoti whoever anoverenga, so kana even maBritish amakadzinga muno, kana vachiverenga nyaya dzakaita sedzidzi hazvichavanzike kudhara. Muchine ZBC chete iriyo inotora news, Herald neChronicle, kusati kwatombouya vana Daily News. Ndokwamaita nyaya dzamaivanziridza sezvizvi. Iko zvinezvi each and every issue yaitika inoswere yazara pasi rino rese vachiverenga izvozvizvi kuti munyika mune army munoitwa dhoti rakadai roriri rokutora munhu wo unongofamba amino andiri kuti ndi businessman otongouya opinda muconvoy yenyika, masoja akutomuprotecta.
On which grounds masecrets enyika ozoonekwa papi? Masecrets enyika anogara permanent sei? Tinozviziva sei kuti we are secured? How do we know kana iye munhu iyeye akangouyavo after kutumwa nevavengi? Why can't you think all those things muchizvisa musoro imimi sevanhu vakabata security yenyika ino? Iko zvino izvi ndinomufana anoti unobva kwaGutu, mufana uyu mwana wokwaching'ombe kwaGutuko anotaura iye kuti constituency yaanobva ndiyo constituency inobva Pupuraito Garepi. Nyaya yaari kutaura mufana wokwaching'ombe ari kuti akabva kumusha gore rapera kuine akatozobva akutiza kuine programu yokunzi vanhu vaitaridzwa munhu anonzi akabatwa nechirwere chainzi ndo chiri kudzivirirwa, vanhu vachibayiwa majekiseni okunzi kudzivirira chirwere ichocho. Akazvimba nenhengo yemuviri, hanzi akazvimba, unotaridza munhu unenge akazvimba zvimba, hanzi chirwere ichocho chichauya. Vanhu vaibayiwa majekiseni, kupiwa majekiseni nana China nanani okutestira vanhu patiri zvaitwa makudo kare nevarungu. Vanhu vakungoteswa, chirwere ichi ndo chaizongobhuruka chondomhara mu1 constituency chobva chati kuti chakabva nepi nokuMozambique here, panyika, nzvimbo iri pasenda penyika. Kumwe kwese kwakuna kwachakabva nako chakangoya chinozongoya muarea imomo chete, vanhu vakuita basa rokubaya majekiseni zvapera. Kumwe kwese uko isu kwedu kwaMutare hatina kuona vanhu vakadaro. Ndogara ndiri kumusha inini, handina kuona vanhu zvinhu zvakadaro zvainzi zvinobayirwa vanhu. Vanhu vari kungoitwa chero yese. Makangogara makanyarara vakomana. Muri makomredzi rudzii imi, muri makomredzi rudzii, muri masoja, a soldier. No man, hakuna mani ini muchaya kwamuri. Ndotokutaurirai, hakuna chazvokuzoti munosara zvokunditsvaka kuti munondonditsvaka kutsvaka zvamuri kuita vamwe vamuri kuteera kuno kuSouth Africa muchibata muchiura. Ini I will come straight kwamuri. I want to tell you face to face. Ndikuudzeini kuti varume imimi zvamuri kuita hazvisi zvezvi. Imi munorega imba yaGeza ichiparadzwa muparadziro wandakaona uya. Imba yaGeza, comrade wamakaenda naye kuhondo, a pure comrade. Geza was a commander. Akanga ari mukuru, mukarwa naye mukapedza, mukauya akarwa hondo yaRobert. Aona futi kuti akomberedzwa nemakoronyera. He was there. Mukarwa naye comrade, amuri kuviga sechana chidiki kudaro. Not even one of you was there. Are you pure comrades, vakomana? Why are you letting your fellow comrades dying? Why do you let them struggle as if vanhu vasiri munyika inoi? Is Geza a foreigner to you? You don't know him. Hamuna kuinda kunamo kwaGeza imi mese makadaro mese, nana vachiwenga, nana matatu, nana nyasanyatwe, nanani mese nouwandu hwenyu makatadza kutuma even one representative inondomiririra Geza. Don't you know Geza? Varume maamhandu imi varume maamhandu imi. Don't tell us nonsense. Maamhandu imi varume imi. We are supposed to treat each other as comrades. Tiri magamba tese. Hakuna munhu asiri gamba, tiri magamba tese, but pane mango magamba aunoona zvakaita Geza. You cannot tell me kuti ndakachema and I couldn't talk up to this time. Ndasingakwanisi kana kutaura nyaya yaGeza ndichiona imba yake yakaitwa rabo. Ivo vana vani vakaenda kunoparadza imba iyoyo? Vana vani? Are those soldiers kana kuti varakashi kana kuti chii? Vakomana imi vakomana maamhandu imi, titaurirei zvakanaka vakomana. Imi maamhandu chaidzo imi. Musatomboswera muchitomboda zvenyu zvokuti kuti chii kana kuti chii kana kuti chii. You are useless to the west. Hakuna makomrades akaita semimi vakomana imi. Imi hamuna kuinda kunhamo yaGeza imimi. Runesu hamuzivi imi. Nokuti waita sei? Kisa chinhu chaitaura waitaura kuti makomrades ari kunyanya kufa.
hakugoni kufa vanhu 12 of same ranks muarmy asi kusina hondo, kureva kuti Mwari wanyatso kurondedzera mwedzi umwe nomumwe nowake. Zvatanga futi iko zvinezvi, zvatanga futi apa makangogara makangopeta muri mafidha here vakomana? Muri kuita sei vakomana imi? Chii chiri kukunetsa imi varume imi? Dambudziko renyu riri papi varume? Toda kutaurira imi varume imi, ndiri kutaura nemi varume vekusecurity, vakuru imi, vakuru imi. Ndoda kutaurira chimwe chinhu, budai muchienda kuna nasekuru Ndungeko, munenge makafukidzwa sikavha iyaya ine zvakawanda zvayakafukidza vanhu zviya zviya. Ukatarisa mukuru amene uko kuna na West Africa kwaakamboenda uko kuBurkina Faso kana kuti iriko nyika yakati achingogara achinda musu akadzoka iko akauya achipfeka sikavha iye, wangaenda kunganga dzeikoko. Indai muchimbofamba munofuridzirwa nanasekuru Ndungeko, muchiinda munofuridzirwa varume, nokuti magariro enyu nemavatire amaita aya haasiwo aya vakomana, hazvisizvo izvi zvokuti imi munofa kudai muchinyatsoudzwa Geza akakuudzai. Yes, got that information. Ende mazuva akataura zvakambonyarara zvikamboti zi mukambomira kufa. We are not happy man kuti every time uchikangobuda panze kungodai unoona furegi yakangogara iri muchiuno. Vamana imi matishoresa stereki imi vakomana imi. Matishoresa zvimwe zvokuti matirwadza stereki vakomana imi. We are not saying kill each other. You are supposed to kill each other. Tiri kutiudzanai, tsiuranai. Munorega nei imi mese nouwandu hwenyu kutsiura murume wekuti hakuna kuchinja mutemo uri wega pasina referendum. Tiri nhunzi here isu tinongotongwa munhu zvaanoda kutitonga zvaanoda. Tsaurai matura, zarurai zvese ndaa kuchinja mutemo. Ndizvo here zvamakatenderana? Kana zviri izvo, tell us. Don't follow us each other one by one muchitiuraya. Tiri kutaura zviri according kumutemo watiri kuverenga. Musanaso kuti mutemo uyu uri hidden. Mutemo uyu unogugula uchiuverenga pafoni apa. We know our constitution. Tinoiziva. We know the laws. Kuti ndofana kurarama sei muZimbabwe, chii chinofana kuitwa. Tinozviziva. Why imi marega munhu wani achiita izvo? Pamakangoona Chavangu achirikola ma-MPs muparliament, ipapo ndo pamaifana kutobuda mototaura kuti izvi zvazvipi zviri kuitwa izvi. Munhu vanhu vatasarudza isisu kubva kuno kukumbira kutora leave yokuinda kumusha kundonyoresa, ndonyoresa ndopedza, ndodzoka kuno kuSouth Africa ndoya ndogara. Mazuva okundovhota akwana, ndotoita 5 more days ndirimo kumusha kwangu ndichimirira kuvhota, ndichisiya basa kuno ndichiinda kuno kuzovhota kumusha. Tapedza kuvhota, tiri kutarisira kuti kuchaitwa development. Vachatanga kugara pasi vachipikisana vakomana ava pakashata apa pakanaka. Ndo nharo dzatinoziva isisu mune mamwe macountries. Don't never think kuti hatigoni kuterera umu. Tinototerera malive malive discussions anoitwa kuna na UK, anoitwa kuAmerica, vari muparliament vanozvibudisa live. Imi zvenyu munovanza because mune mitaura shina yekutukana kwega kwega. Mune muchinyara futi kuti magetsi achadzima mukaverenga netochi. Tinoona vamwe vachipikisana muno muSouth Africa mu vanogona kudzoka mangwana zvisina kupera vachinetsanirana nyaya yokuti tinoda kuti chakati development yorudzi urwu ibude. Aikona kuti kungopinda musu kungopinda muofisi kako katonzwa mapindwa muofisi chete kupinda kungotukana. Vakomana yei vakomana. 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 Aiwa vakomana, haisiyo nyika yacho, haisiyo Zimbabwe. Haisiyo Zimbabwe iyo iyi, haisiyo. Handioni chamuri kusunga fesi kana muchinzwa voice rangu ini.
chinokusungisa fezi ndiri kutochishayiwa nokuti ndiri kungotaura zvinhu zvinongova pachena kuti haisiyo nyika, haisati ichiri nyika iyi. Nyika yakukundwa kana nekambani yamapenzi, kutora mapenzi chaiwo chaiwo, hobho yamapenzi iyayo yakakonzereswa nemi anopenga nemadrugs muHarare umo, kuapa kambani kuti ranai iyi kambani toda kuti pabude mari apa, vanoteedzera zvavakaudzwa kunzi itai kambani ichibuda, pachibuda mari. Kundwa namapenzi kufunga. Isi nyika isati ichiri nyika iyi. Iyi kuita Zimbabwe yakadai, iyi Zimbabwe inonzi toda kuita kingdomship, kuita idanwe kuti munangarwa family. Nangwe makamupa masimba iwayo akomana, ngaatorwe akomana. Masimba makamupa akawandisa. Hakuna zvinhu zvakaita saizvozvo. Hakuna zvinhu zvakadero. Hakuna zvinhu zvakaita saizvozvo zvinofana kuitwa. Hakuna. Mirai sevarume vakomana. Fambai. Murume uno musha wake nebasa rake unofamba. Fambai mumbonogezwa uko. Vana ndunge vanhu vakuru ava muzivi ndunge. Itai muchimbonogezwa vakomana. Otherwise pane zvameno zvaakuitika kwamuri. Taakutaura kudai because zvinhu zviri kuitika hazvifaniri kuitika muripo varume. Hamufaniri kuchinjirwa nyika muripo. Tokutaurirai mutoona tokutaurirai mutofunza kuti ndiri kutotamba so. Verengai 90 days muone kuti vacharova pasi vangani. Iyemi vana vachiwenga muri kudai kutomirira kuteedzera mutemo tichamirira asaini, muchazviona imimi. Because zvakatoitwa zvitsi enough already, there is enough evidence zokuti munhu yangada kuchinja mutemo. AU yakaziviswa namufana wangu mufana Sikala. Mukanzwa chiti mufana Sikala vakadzidza takatarisa tatatobva kuhondo kaisu. Vana Sikala vachidzidza. Mukanzwa chiti mufana Sikala handisi kumushora bodo. He is very young kwandiri by far. Akaendesa ku-AU kuti onai zviri kuitwa. Hatigoni kuti aendese kuSADC because SADC yacho yakakomberedzwa futi namatsotsi. The whole SADC it's fucked up. Vana Chamisa ndo vasinavo nezvaari Chamisa uchamisa. Mutengesi mukuru, vanhu vese vari kufa vaChamisa vari kufa in your hands. Iwewe Chamisa, because we sacrifice kuvhotera iwewe tichiti kana tapedza kuvhota unenge wapa chigaro, saka hapana chatinong'ona. Iwewe ukawina ukazviziva kuti wawina asi ukanyarara ukagara pasi ukaenda kwaunoda iwe ukapiwa mari ukarya, musatanyoko chaiwo chaiwo weChamisa iwewe. Uri satani chaiwo. Bva kuchechi kwaunenge uchienda uko. Satani Chamisa, Satani unozviziva iwe. Usatomboona sokuti ndiri kutaura zvinhu zvokunyepa zvaungafungidzira kuti ndiri kukutukirei. Mimese unotukirei Chamisa, hamuzivi vana baba chinogurei. Hamuzvizivi kuti wakarya mari uyu. Hakuna munhu akangwara saChamisa, akadzidza saChamisa, anobirwa zvakadaro obva anyarara asina kuendesa nyaya dzake kumakotsi. Why akanyarara? Ndiye akabetserana changu kurikola vanhu. Why usina kuzoenda kukoti after that? Kana ukaenda kukoti yomuno muZimbabwe zvikakwana, you are a well-known party yakakontesta mu2023. Zvinozikamwa, une marecords okuti wakakontesta. Saka ukaenda whichever organization yawainda, kana ukaenda kuSADC zvikaramba, unoenda kuAU zvikaramba, unoenda kuEU, unoenda kuWorld, kuendesa nyaya yako kuICC hameno ikokoko. Zvaienda zvese zvaienda, waitenderwa because you are a president akawina. Waifanira kuendesa nyaya dzako, wakaramba wakanyarara wakagara. Kana dei wakatudza kuti hauna mari yacho yekuendesa mberi ikoko, taikuitira kanzatu tikakupa. But wakanyarara iwe Chamisa iwe. Zvinhu zvese zvaakuitika zviri kuitika mumaoko ako iwe Chamisa. Nanhasi wakangonyarara. Ndopatinokuudza chirega chisira vamwe. Timboterawo vamwe vane zvivindi. Ukaona uri opposition party usina kana umbobatwa umbosungwa inhema dzako, you know each other nevamwe vako. You are nhunzi useless yomunhu iwewe.
zvese zviri kuitika, zvese zvakuitika, nyika ichitorwa kudai yakutorwa mumaoko ako. Iwe ndiwe wakatanga nazvo, iwe chamisa, iwe muroyi.